Mas kuya rasa yung mga Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kata kip chan kaku kuya tani yung channel, please don't forget to subscribe. Kana jumbo agaro ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas mga Zimbabwe ito higre nye, nirwadza nye no sirisa, nya ya, ye ma Zimbabwe nsaka shaikira ku South Africa, pane ye fire, ya kaya itiga. Muna August ku Johannesburg uko pane vanhu 70 vakatsvira mubuilding pari kunzi among them were maZimbabweans ende pari kunzi pane pavanhu vese vakaitwa ma DNA test pari kunzi pane maZimbabweans to identify wo ari kunzi ma remains avo varikusendwa back kumusha kutaura kunoko ari kunzi they are on their way nema remains ma Zimbabweans aya akashaikira mumoto wakaitika kusouth Africa pari kunzi so far 5 vakatovigwa then 2 ava ndo ma latest ndova nema remains ari latest identify wakunzi the way Zimbabweans saka varikudzoswa kumusha kuhama dzavo kuti vachengeterwe kuno muZimbabwe neZimbabwe nyaya inorwadza mure Zimbabwe parunzi zvakare pasara about 30 vasati vaidentifywa mure Zimbabwe ndonyaya yatatakuigirai muzvaranhasi tiudzira mwakufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.